Ini ndinoda kuzivawo kune vanoziva zvechivanhu. Kumba kwedu kune zvanetsa. Nyaya yakamira yakadai. Amai vangu nababa vangu havana kuroorana. Vakangoitisana mimba chete. Baba vangu vakabvisa mombe yainzi ndeye madamages. Ndanga ndichiri mudiki zvekuma 4 years. So amai vakamitiswa futi. Umwe mwana nemumwe murume asiri baba vangu. But haana chaakabvisa. So hanzvadzi yangu iyi yakakurira kumusha kwa amai vedu. Then vakazoroorwa zvekugara mumba. Vakaita vana 4 vanova vanin'ina vangu. So musi uno uyu vakati vane hope dzavarota vakaenda kumaprofita. Kwanzi baba vangu vari kufanha kubvisa mombe yehumai. So ini handizivi kuti ndizvo here zvinoitwa pachivanhu. Baba vangu vakashaika. Vanga vasina kuroorana naamai vangu. Vakangoitisana mwana chete. Ofuchi baba vakaripa kumitisa kwavakaita amai vangu. So ndiri kubvunzawo kuti saka nababa vehanzvadzi yangu iyi vanofanha kubvisawo mombe yehumai iyi here since vakamitisawo futi. Ndibatsireiwo hama dzangu ipapo.